Tectonic. From the beat. Chungurinda mirira ndakutotsva nezuva nayo uri kupi? Ndiano. Ndinotaura nemuridzi wefoni. Muridzi wefoni ndini, mimi unotaura nani? CK. CK? Handiziva munhu anonzi CK, panoganda babi. Imi, endai munopa muridzi wefoni, foni yake. Mundoisira airtime. Babi! Ima babi! Ima babi! Babi! Hey. Telefone yenyu mumakamiriro. Makamiriro kurudi. Kuzakataka ringo zodera namafoni. Makamiriro kurudi kunya. Aiyo, ndosandisingadi izvi. Kochiko newe. Ngambodera foni yako iri. Aiyo. Hey babe. Hi. How are you, beautiful? I'm okay. How are you? I'm good. How is Zimbabwe? Boy, I miss you. Really? I can't wait to see you. Alright, just now 6 days. I think in 6 days we need our Oh, and she just want to get a mask here, man. okay. Let's get you a Oh, I don't want to like now. Man, please. honor. Hey, what's me as one day? What pay you ever? Pay you for whatever. Alright, right now I'm preparing lunch bus. Okay. I miss you, Daddy. I miss you too. I will blush. Alright. Mary, I'll talk to you. Come on, no window will be what? Bye. Okay, bye. I love you. Shanti, unokuchita sei? Iwe Sha, pandabvira ndakamira pana zuva usurinzwa ere? Apa Shanti wazokubaiza big time. Kubaiza kuti chi? Wonaka, ini ndikuti ndikutsvagira mukadzi wangu mhosva. Apa ndiona kutozvitsvagira mhosva. Iyo Sha ndezvako izvo. Handingamborambe ndakakumirira panapa. Asi ndozvandogara ndikuudza izvo. Dzimwe time hadzisi dzekufona Shanti. Wona apa manje mukadzi uyu akutozova aleti manje. Iye ngaachitsvagira iwowo mhosva mungorambana kandobva ndauya kainini. Usoona kuti zvinhu zvinotobuda. Hausi kundinzwisisa Shanti. Hapana chandingoda kunzwisisa. Aiwa, hawa izvo hazviite. Aiwa. Yo fona, tanga ndakakudza kuti fona. Apa makutondibhaizira big time. Sika hausi sorry utonimisa pazuva. Onaka, I am sorry, but ndikuti time dzawafona hadziite. Zvatoitika Sha. Hey. Yadeuka. Saka ungozviti chore. Shantika. Apa ora yadzira. Next time usafone time dzisiri. Zvanhasi pana madini. Imi baba imi.
Shati ndiani? Aiwa Zvemenyo. Akutibvunza noti anashati ndiani. Anonzi babi wasi. Ndiani anonzi babi? Iwo somusuno ndakaona wakamira nemurume wangu here apa. Ivi vanhu vandiri kutsvaga ini. Kuba wangu handinamufara. Madzamuropenga here. Ona ka bongai. Bongai. Ona chiyo ngai. Ya kabebe kuteni kwako kaika. Kudzi. Kudzi. Ite sekudzi. Kuchana muofese asiri pamba. Ndozvangada tokuzobvunza for the same question obviously ko Pablo anamukomskani. Mukomskana asiri. Asiri kudzi. Pablo anazondrowa machi. Aiwa taura. Taura. Pablo zvakahana but ndaida kuziva kuti kuku hana here munhu. Wati Pablo anozokurova zvakudzi zvatopa side chitudza zvaPablo. Awo Pablo Pablo manje ari kutopengeswa nako kana ndisandida kuti ndibvunze kana kuti mfesi wangu asati heartbreak. Kudzi. Nini. Tasangana vanhu ve.com kasi iwe ndoziva kuti undiwandisa. Handisi kumbowandisa. Iwe taura chokwadi. Handisi kumbowandisa. But Manix andikutembe futi wewe. Taura ina handina munhu anombonditemba. Manix. Handikutembe. But it's meant again. Papa aringa kamusikana so pakangazike munhu. Saka pesa pakutambisa sisi wangu. Sort of, but asi kutambisa asi angona ka. Aiwa kutochiita kaikoko kutochiita. Asaka sawangosangana mabhisho. Chindiudza mabhisho asingabata. Iwe chindudza. Ai but mantauri pasi iwe unozozvinzwa. Anayo but mukomene asitambomuni. Andogara kunze kwenyika. Overseas. But ndakatopomunzo tasiyana naye but ane nharo. Asati amona. Asati. Ndizvo pa WhatsApp. Zvapa WhatsApp ma-video calls chete. Asati akambomona. Iye chete. naPablo ka vari juu. Saka boka. Ndochiti chete. But makuva. Unopenga iwe. Iyo ndoni makuva ndisendiende zvangu. Makuva. Ndakupisa kuti azowa pesa uku. Mumwe woti waunodana naye ndakambodana naye kundasijaira ndingamudiniwa naye zviripo zvatina saka bharanzo yaso utoziva kuti uri kunoko nangobude mna fanenge udwa naye rudo ibofu fu ndinoti rudo ibofu ndawo yosokuona mari ndosingandodiwa amaya kwati asi kuzviona sorry iye rakandigadzirise zvakanaka izvo mukwatojikeri ndasati ka wandika unomuka soa zvandobika soa zvandobika vavai kushingirira kudiwa pamutombo gamuchirwa kana kusiwa moyo urwadza iwe kovipi ndanzochisaunda lopa foni chichi kuti Angizobe kutangira ingisi. Hausizobe kutangira? Asi nyaya chakakurisa ka. Ndane 2 months singendo period. 2 months? Uti chiwe. Case. Ndikuti ndapfura no pharmacy ngatenga PT ndine nhumbu. Nhumbu? Iwewe ndone nhumbu. Case. Right, ndine nzara right. Ndine nzara. Ayo mbomira mafanisi cha. Ndikuti ndine nhumbu. Saka iwe chitosoro chitofunga cha. Because in a few months time you're going to be a father. Saka I don't know what to say. Chitosoro chifunga cha. Bye. Yes, you the dawn. Wana kesi. Kadhika kuti kamukusiya Pablo achita kadhika kuti wana Pablo ukaona sei kuti munhu andatuma baby nemamira akaita nyika izvi aiwa asi fake izvi zvema miro akaita nyika nekuti Pablo tuma baby upindirana Pablo
aiwa ona iyo Barbara daiziva kuti anda kiki ingada akadzokera nakiki kudhara madhezi andamiitira nyaya pepa ona akasiya kabhebhi takaenda keganaka akakudana nako kakapeka saka iwo kubatikana nei asi pane bhebhi rawaida iri pavari tu mabhebhi kana kuti uchiri kuuda izvi aiwa sha ina handisi kuita zvekuda mabhebhi vati kuti mamiri akaita nyika akaona ndeye kuti munhu ufanira kuita bhebhi rako 1 bhebhi rekuti harimbokupa stress zvafana neiwe iwo haudzike futi nyaya yakayo iwe ndakudza nyaya wada kundoroesa nekabhebhi kako dhadhere futi wada kundondoroesa kundakada kuroesa chii iwe kabatwa wega uchiita makuhwa ndaifanira kuita sei pepa iwe wangobatwa uri kugarawo futi wakatiza mukadzi iwe aiwa iwe vanopambe kuti dzimwe situation ukaona kuti iwe hauna self defense ka unogara utongobuda chi unogara utobuda mudhiri sa unoitire makuhwa uchiziva kuti hauna kana backup kana self defense onaka ndovanetsa imimi hamubatsirike timu rangu iwe ndakubatsira wada kundoisa mautanzi noita maku ine handite makuhwa nongofambira nyaya dzamwe dzejournalism chikuonesa kuti iwe uri safe pabula sei but pana pabula akakadhirika kuti anoita mabhebhi 2 akanyika akamira mamiro akaita ine hangu Professor, saudara nyai ndo ndibvisira pa kwedu nsina aina hembe ndiwe panapa undiudze zvaundiudze. Dzimwe nyaya dziri sensitive asi nyaya dzekuti ndofanira nyaya ichinzwa nevanhu vanoloja pa10 penyuwa. Ndone makuhwa akamira. Unonyeri mfeso apo wamusiya ku photoshoot wakakuno kuzondiudza twakundiudza. Aiwa kakezi. Nzonzo. Iyo indaka unoza mfeso anakumbuka kauyo. Iyo ndakaudza mfeso ye direct yakachandro ndozodza iwe unomuonesa mfeso wangu mtuma bhebha asi kuita nyika iro etisi ngasi kakudzika kaende kegane usara naki sha inyaya dzemoyo Pablo ndiye anoziya zvakuzviitira iwo sena nazvo ane moyo munganiko moyo mungani kuti munhu anta mabhebhi 2 iyo achangiseka angona kutaka kunge chi3 futi moyo mungani kuti munhu uyo kuti moyo oita mabhebhi 2 ona achitoita tu mabhebhi ka zvinotoitika ane zvakuzviitira ndiri harisi fe sabatikane wangu sabatikane munofa negodo iro gadzisa zvinhu togadzisa zvinhu rinini ndiri muri dzenyaya sai munaite zvakuita seni makuhwa ipapo kwachi chadi aizvo kwakanake kwakanaka manga mati ichitaura nyaya yekuti ndiwati wandifonera wati wachimonzwa kuti usound wait so hlombo una chiso chako unoza problem yaunayo une problem wanzwa pane munhu ausiromboudza kuti une problem anti ndakuzokudza une problem problem yei uruona musoro wangu uri kuona here kuti chii chirimo uda kurukwa pabula musoro uda kurukwa ushu handisi uda kurukwa uda kuiswa news madam ndozvinhu zvamungati foni yangu iyi haichaite ndikuda iphone wanzwa latest iphone musangoswereke makangogara ndikuda foni vamwe venyu vari kudhiraivha mabhenzi uku muri kuitei makangogara pana papa muri kuitei nekudzi kuzotosvika ikoko zvotedzani skero basa usoro uri pafoni uri kuitei uri pafoni ndauye netsoka waregere kwezonditora tsvaga mota tenga moto dai izvi nditofamba nditori pamother city so mubhenzi wanzwa mhosva iri kushama kwandichitori mhosva itori mhosva wangu dauti ameno chitione kutoita sha pakaipa chii chakaipa kuti ndakudza kuti ndinoshanda anditombotraiwa unombotraiwa unotraya hauzi kana kutomboedza kana neapa hauzi kana kauhanya hauzi kana zvese bo nhasi chii
nembuda ine achimuchemedza. Mirai muone. Kudzi we. Uchifuna zvako kuseni. Musikana donjairire wewe. Kudzi. Iyo musikana. Wasaita sei Pablo nachemo. Pablo. Sanitizer ushamsika ngePablo sozowaita. Saka ndozo wabva uchita kushamba tata. Kudzi. Zvadabva kuti chama tata waita sei Pablo. Wamuita sei? Anga chimbochemeka. Zvanga chimbotovunza iwe kuzondana naye. Chimbori chichako zvokuti zvimbori chichangu zvasina inewo pandikuvunza kuti wamuita sei Pablo. Ambori ani wako newe izvozvo kana basa newe izvozvo ndikuvunza kuti wamuita sei Pablo. Asikana. Kayo is coming. Kayo ngokuti Kayo is coming. Unombomuziva here? My Kayo is coming. Unombomuziva? Unombomuziva here Kayo? Amuziva. And guess what? Ari kundigrab boots ba ne problem. You ne problem. Daurumo watombono inotsvaga zvokuita. Wanzwa. Nonakakupayo kumakati. Mutamisa kukomana straight. Mutamisa kukomana straight kune munhu pahasha.